Hey people, how you guys? Nice, how are you? Muri boy. Yes, Mr. Ndakabata Ndakadesu. Kuka. Hey, right. Muri right. Kuri say komuri. One second. Maybe 1 second. Yakuona panapa kuti idasi. Muri say people. Kuri say komuri. Mira 1 second. Takumbonzwa nyaya dzemavhale guys. Takumbonzwa nyaya dzemavhale dzaribopina Nox blah blah how you ujeko muchacha Lutando how are you my brother hey wese kutaura nyaya uchitaura nechirungu kunonetsa guys very difficult but I will try my best. Pardon, you say Barbara, Munashe, Katanganda, Hawi, Sharon Gatawa, Barbara Chinechika, Chrissy, um, how is it? William Chrissy, Mary, Power and Chrissy. Liz, oh, Lizzie, long time. What do you think of Mizuano? Zvinhu zvangu zvandomboisawo zvadambuka ndakaita zvekutongomuita kana Miriam Chiwawa zvise Memo Mutema mwana chibaba Emilia Chitiga, I think they're born Maurice again. Lincoln, my brother, how are you? F Musatliwayo, Sharon Makwarimba, Monica Gezera, Miriam Clara Algodi, mwana wepachibanda zviri sei muri sei mese guys tinashe moyo Tasmine, Jonas Cynthia Maziani D Masike right ndapedza ka ori pandoro nezita rakafanira vatete vangu maifulo muri sei kwamuri Asi na Allen Valentine postponed due to Corona. Wangu isusu yedu kubva since I was born it was just postponed. Let me tell you the truth guys. Inini kusaidi kwangu kam ne 1 second. Ndakutaura chokwadi kuti thanks. Iti Barbara chinocheka. Perpetual shinga uri sei ndakozei chokwadi not kuti zvoni vanhu vanga vari stingy kana kuti no it was not like that but some of the people I met in my life ndandingoti 1 or 2 vanga vasinganyi vaingoti valentine why should I celebrate Valentine's Day every day ndinechingoti I love you saka ndinoitirei kuti happy Valentine's Day but ndakati ndaitsamwa ndaitotsamwa maiwi ndaifundumwara ndikuri kura nhema saka ndataura hangu pakuti ndaifundumwarira vhale iyoyo ka ndakambotara ikanditare maybe 2 yekutanga yandaireva iyaiya nyaya kuiti gagaga vamwe ndofunga vanoiziva ndakamboitaura kudhara zvikaitika nethis person ka ndezvekuti ruru zvisei ndakutanga kutora nyaya yangu kuitira kuti tibate time plus ndiri kushandisa data zvaitika ndezvekuti guys wezava mazuva taiekera pamba pedu papachine chimwe chigedhi so chakaita chimwe chemasimbi so saka waitoona munhu wesaidi sori henyu nhasi ndiri kutaura ndakadaiwo so oni ngiri nyaya yangu yaita mayazi saka waiona vanhu vese vanenge vachikwidza up and down waitovaona saka pane imwe yefamily so oka inini munhu ndandisingamuzivi asi ndaiziva mumwe wacho nokuti pane munhu anogamba pakati ngatipoti for example ngatingoti pana chimuti unoziva kuti pana chimuti panogara chimuti chete mamwe mabrothers acho unonge usingazivi
saka ndozvakaitika ipapo. Ava bhudha ava pavakabva ndofunga kumusha kuti nanhavo vaziva kuti bhudhi vadii vadii bhudhi vana vana chimuti vatoziva muraini medu bhudhi vaya pamba pedu paya vanhu vaitorukana maslay queen waya vairukana vakazara mai mwana pafurandi ipapo uye ndokuti mve bhudhi vaya vaya vachoni vacho vatasingatsi kuziva ava isi tozoita zafesi vanga vakafanana zisingamboiti vanhu ava vaiva nemaziso anga akafanana zisingamboiti family yachoni plus vanga vakatsvuka zvakafanana wati mve vaenda kumagosa vati mve vadzoka kuti bhudhi vaive mai mwana vadzoka kudai manje koti ndokumbira zvokuona shironi inditi kubhudhi ava vanogokumbira kuna inisi inandivazivi ndikati kudai kuno kuti vafanana na shironi vaviri tikati kuda ndi ava vaslay queen vari kurehwa varipi vanga vachitoslaya slaya vakagara paipai ndokubva chi kwanzi aiwa ndoriva uyu inda ndakagara hangu muvhu ndipo chi ndikati vakadii heni ndati vakwasa paipai ndobva chi vatonditi ndada kukupa chi pasuri yako ndada kukupa indoti pasuri yabva kupi nandivaziva zvitazafesi nditosii bhudha vasi bhudhi vanhingirikapapei vakafanana vanhu vavazisingamboiti handipa chipapapei musiwo handidi kurara nema disclaimer handisi kuda kushora kana kuti chii asi musiwo handifi ndakakanganwa zuva iro nekuti vanga vakapfeka imwe sheti yavo yewhite yanga yakabharuka mukola uyu kuti vavo handifi ndakazvipangamwa nekuti vavo zivavo reblack nemayellow push aivako asi ari eblack vanhu vazhinji vanoziva kana riri yellow push nyange riri pingi nyange riri blue unongoti yellow push ndo vanga vakapfeka riri black vadii atovaona paipai ndachoshikana kuti vanokuda kundipa chii reiti iri kuti ichifrisa vanitambidza papabheki ndikuti ko papabheki nderei maona manje yamba zvinhu zvako itokoti mune zvinhu zvangu sei inandivazivi mukunovisa zvinhu zvangu sei zvikanza unozondovhura ndoda kutovhura kudaika kuti ndione zvinhu zvachoni kanzi aiwa usavhurira pano uzondovhura chi wawoga navo manje vasikana vangu vakazara vatikati toda kuona ini nekusoda ndikati maiwe ini ndi munhu chasekwa panemi vasikana vabvuta mungaza kuzoita vasikana vakawanda vasikana vabvuta chi vabvuta papabheki riya ravajena kuda okay yanga yaita vakwiri vapane okay ra nokuti vakaenda vakadai da vakazondotenderera nepakuona ndo paitengeswa zvinhu zvemasoft sterek nekumagurosa kuti kwaitengeswa zvinhu zvekuti unoona kuti my mother my dear mother kana kuti une mutupu wako wemupizi chonyogwa mutupu wako wese chinhu chipepa ichocho ndo mazuva zvaikurumbira zvinhu izvozvo ini changu chachakanzi happy valentine valentines ndochanga chadi chavanga vandivigira mai mwana echitenderera chidonha vavhura pasuri yangu iya vakutanga kuverenga happy valentine yokubva yadedemura ka chinenge chakanyorwa kachinhu ichechi zvimapepa zvanyorwa kumagurosa umu chakanyorwa ndokubva chaiswa maziruva ekera ered anenge akaiswa mumatini matini at that time kazvaitoshamisa nokuti ndokuda ndo zvanga zviripo hatizivi ndobva chi indeta hasha ndetati number one kuti ndakoniwa kufaitira chipasuru chandandanzi ndizoona ndoga chipasuru chiya vasikana maslay queen vakuverenga chipasuru changu vachiseka veduwe vachiseka because I remember one wacho ainzi aifambidzana nemuganani saka tetoti vacho chaivo chaivo ka vachinamwa zvaka zvakanaka zingamboiti mwacho ungakambobuda kuzhe kwenyika futi ka maiwi ndasekwa paya nechiyekera chikwangwani changu chakanzi happy valentine chine zviruva zvakaenda mumativi nemativi
vaona kuti chimwe chikanzi chiicho ini nehasha ndokubva ndatora ndikiri cheche so ndatora chipepa chiya ndokuchiviga seri musana kwangu ndokutora chipepa chacha ndokuenda kuseri kuseri kwetoiletiko ndokunogara pasi ndokutanga kuverenga chinhu cheche ndachiverenga ndatora ruva ranga rakaiswa riya ranga rine mawaya ndikati wai jesu iwe undisekesa apa ndina totombokuziva kana zita rake nasikatomomuzivi wongondivigira zvinhu uchiti ndezvevhale iwe utondizivi zvokuti kana ndikuzivi wondivigira kuti vhale wai wandiembarasa pakazara vanhu apa dai wangu wamizira zvitori nani zvotova nani kudai angamizira veduwe usikana yo kutanga kuti saka ndiwoko here ndikati handimuzivi hakuna kana wakandibhirivha handimuzivi munhu wangondidana wasi handimuzivi tihandinehema ndewako ndikati hasi veduwe ndikati hasi veduwe ndakafambuka musiyo nekuda kuti vaindifamba vachiseka vaiseka vasina vachita chikwe nehasha ndokunotora chigero ndokutanga kuchicheka nezviwaya ndecha ndozvicheka sei kuti zvivhunike nechigero zviwaya zviye ndacheka ichi ndopa ndakazoona sezvakangoswa chibhondi pepa chiya chewaiti chiya chiye chakanamapa neusengu kwakavharirwa vonama neplastic zvoyatsokukakika zvakanaka zvezvakanaka asi wakandisvodedza vanhu vakanditseka ndikachicheka ndikaisa mupapabheki rangandi papabheki racho ndaida kutoricheka futi ndozviisa zvese zvakangochekwa ndobva ndatora chiruva chechewaya chakari rewaya guys I'm not even joking raiva rewaya ruwero ruva rewaya munoriziva here raiva rewaya ruva riya ndobva ndati unoriva nhima ndo ndatsvaga kwese kwaicheka ndobva ndachicheka apa ndobva ndarasha rikirazve ndakatotsvaga kuti hamuna here ndiro dzakasviba kuitira kuti ndisechi ndakatotsvagurudza kuti ase ndikutobuda ndofunga ndochera mvura ndokuisa zvinhu zvimarara ndandadi handandacheka kwakuisa mukati mepoto ndokutozvisa muzasi mebhini wekuti hakuna munhu waiona ndikuti ndacheka valentine gift yangu ndozvakaitika ipapo ndokuiisa muzasi memabhini mazuva ndofunga mabhini emaplastic anga ariko ndokuva nemasaga mabhini emaplastic hatimazivi inoisa mumasaga gorero ndoona sekuti mabhini aiva achiripo ndadipa ndobva panga pakagara vasikana ya ndapinda mumba neukasha ndikati wai apa handina kuzomboda zvangu kana kumbonzwa kuti anonzi hanani ndakandomboda uyezve chandosai chekuti ndakangomuona ipapo muhiyeka vanamuona pechi 2 pechi 3 pakada kuti shera mai ndakareva spidi ndikandozvibvaramba ndikati auye futi nerimwe zengereke remaruva kwete ndadipaya zvongonzwa kuti vanzi akazobvunza asi takazenge kutamba nebradha yacho maybe 3 years later ndikazomupurengeti iwe bhuti vako vakadai zvikanzi vakadzokera kwakati ondetabo yachongopira yakadii neimwe handisingambofi yakakanganwa nyange zvikaita sei zvakaita sei zvokuti inini handiti first ndaidaya naye akaita underground taiti ug akaita underground bva ndazvibata kuti andidana nechi nemwe musikana underground taiva vana vadoko ndobva ndazvibhondera ndobva zvamboita kunge zvarambana bva ndonga zvaingodanana musikana yatakabatsirana akatondibatsira kutenga gift yemufesi akatondipa inini musikana underground wemufesi wangu ini andakapata gezi akandipa ini nechichichi ndo zvaishambisira kamazuva kapu nezvimwe zvinhu zvimakadhi wati nezvimachokoreti nemari yake akandipa ini musikana kati zvabva ndii ibva ndatonyarara ndo zvakaitika. That's how crazy I was guys. Nyangwe nevo zvomeka sense izvozvo here kuti unaziva kuti munhu anofambisa nemupesi wako totoita discussion wazomupa chii ndikati handamupa chinhu tikanzi wo hauna mari ndikati handina mari yacho zvinzore ndinaye ndikunoenda kunotenga akatonozvitenga ndikabva atonyora nemeseji kati bo ndasimba kati bo mbva zvauya gift yabva ndanomutambidza mupesi meno kana zvakanoudzana kuti
ndindaitenga gift ndikaitanidza chiri inakazotwa handizivi asi ndo zvakaitika aya ndazoseka gezi aya iyoyo nyange zvikaita seka handipi ndakaikangamwa gaizi yekuti iye gift iyoyo haiyoyo inondondinakidza because I was just crazy I think ndo zvandonongoti zvanga mamwe pesa I don't remember ndichiwana magifts handisi munhu anowana magifts handisi munhu anowana mavalentines gifts handisi tombo ndonga musi wandototanga kutomawana ndekuda ndoenda zvigifta ndega not kuti vaiti hatikwanisi kuafodha vaiafodha but kuti pamwe munhu anenge asingangodi kupa musi wevhale anozokupa before or after aona manje think that's what I can say ikamboisa link up unoti munhu anokwanisa kupinda here ikanditsvage link ndatoita katuruturu katikitiki but zvangu zvaingondinakidza zvongondinakidza ndikangozvifunga gezi ndatotaura gezi kuti it's all like kuti vanhu handaifambidzana navo vasingakwanisi kuafodha kutenga magifts vaikwanisa but kungoti mumwe anenge asingazvibhelieve ozozviita after vale ona manje so don't get me wrong anozviita after vale not before so that's pretty much it but ndaizotsamwa kuti inini musi wachoni it's funny though because ndaizotiwo inini musi wachoni sei iwo vamwe vanhu vese uningoti vaona chipuhwa iwo humboni kana present kana chii sei ndashayiwawo ndaitomudhura guys I'm not even joking ndaitomudhura toti wai ndaishayiwa ndaitoida pandasingazongokwanisi kungotaura chete kuti nhasi ndakatsamwira vhale kuti hauna kundipa present yangu yevhale ndaiida but ndaisazotaura chete ndaifira mumwoyo kuti oh my god handaupuwa chii handaupuwa vhale guys handaitsamwa ina handimbodi kureva nemene ndaimbai mudhura zvokumudhura zvokutoinda kana foni handibati ndakatotsamwisisa zvamaitsamwa kwete zvekumboseka futi toitoida zvale yachoni nyange chiri chitopu at least ngatitoti ona valentines iyoyo but it's true havazvikoshese ndosaka ndati disclaimer I'm not saying kuti vanga vasingazviafode no it's just because pamwe munhu wacho asingabhelieve kuti ndofanira kuzviita musi wacho iwoyo ona manje ndosaka ndaisa chi a big disclaimer kuti zvezvingosiyana but inini personally ndaizomudhura kandamudhurawo ndaisazotaura manje kuti nhasi mudhi yangu yakachinja nekuda kwei yaichinja nekuda kwekuti ndokanga ndisina kuonawo something the door up inongodiwa guys handingodi kureva nhema ndinoida dai gore rino ndine mufesi ndaichange ndakatoivhurira ziso present iyoyo and ndaiti dhege kudai uri dai isati yauya inangu ndo zvandoda handizivi vangu indaidangu personally ndeisa link kana pana ndoda kupinda guys ndeisa link iyo shamwari vhiri this year like, guys, let me tell you the truth. This year I'm still thinking on how exactly I should do my clip. I want to valentine myself. Not just valentine. So I'm still thinking with him because she's valentine. I can have dinner with someone. She can be virtual but ndiri kufunga ka7 because handizodi kuti mwono wevanhu azenge akupidigudzirwa nyaya pamwe taitoita skiti but inopidigudzwa zvinogona kuitika izvozvo futi so I'm being considerate kuti like as in considerate kuti yo munhu wevanhu ungazoguma wadi wapidigudzwa nzi
ari kuita basa rekungotsvaka varume vanhu achiita sei, achiinda navo paindaneti achinorya navo chikafu. So I can actually create my own space. Ndozvivalentine kumbiwo ndiite MC achindinyatsoitodiscusina kumbi so that chinyatsobuda zvakanaka. Ndiri one out. I want to valentine myself this year. It's been 30 something years. I've never gone out to dinner nempesi. So I want to send myself to dinner inini iswe vhale. Just unfortunately kuti mashopu anenge akavharwa ndaitinotsvaga chidhirezi changu chakanaka ndonyatsa kuita ndichatoda nemone inenge yakaomba yemusi iyoyo ndine ndiripo ndida kutopana mai vanoita zvedecoration ndida kuvati vauye vandidhekoretera ndichati ekika nemusi wacho iyoyo musi wacho ani musi we14 ka yes ndida kuzvitrainisa ndoda ini kuti munhu azonga achiita ndokunasa zvinyatso kuzviita hiti to the capacity but ndida kuzviitira guys maenzwa idea yangu hanzi namai vemuraini medu ndo vanongondiyekera vanenge vachingonditawo zvimasipirikidi ndevemuraini medu. Thank you RuMTD. Guys, tematitangwa ndipa ma-ideas. What should I do on my Valentine's Day? Rangu ndega isina mumwe munhu ndichizviitira ndega. Ndipewo ma-ideas guys comment section. Give me ideas. What should I do? Ndofanira kuita theme yakaita sei? Ndofanira kudecorate sei? Ndiudzei guys. Ndoda kutozviteni, ndichitozviteni. Ndoda kutonatsa kuzviitira ini. Hanzi kokusabata foni. Handisi kunzwisisa hanzi kokusabata foni zvorevei. I don't understand kuti zvorevei. Ndakabata foni apa pane ichi chatyoka chinhu chacho zvokutoti zvindofanira kutanga kugadzira zvisimbi zvangu zvisazotyoka. Ndigadzire uyu yangu. Museka. Saka live stream yangu ndoenda kuita nguva ina 7 kana 6 PM. Ndoita nguva ina. Guys, thank you hanzi glowing. Ndotosha kuti live yangu yemusi wevhale yangu yandoita ndoita nguva guys. Tell me. Ndoita na6 here, na7 here, kana 8 here. Ndo zvandichiri kufungwa ndoita nguva. Muchizoita ndoramba ndichikubvunzai everyday kuti theme ndoisa chii pauyu pangu. Zviri sei Juliet Scale ndozvandaunzwa izvozvo patheme but ndiri kuiita zvangu ndiri one out kudai. Asi ende kana uchiexpecta something ukashaya unotsamwa kusangura namwe nevasipo ndaita mute to ignore. No. Yes. Ayo guys ndipe ma-ideas daunzwa ma-ideas maybe ndingatora 1 or 2 ndicharonga zvangu nemurongi wangu kuseri uko anyatsoironga kuti ndoita sei ndikubofunga kuti ndoisa panzi ndozoita sei kana kuti ndoita mumba kana kuti ndoita both ndichizomboita kunge uye handiperei handikugaya ndoita sei apa ndandichifunga kuti musi wandoda kuita dhina yangu iyaiya magetsi obvaenda gayai mai mwana magetsi anoti dzitya indiri pakati pekuita live stream yangu zvino ndozodii asi chikuru kufema yezve chikuru kufema asi ndakazoti chikuru kufema but this time I'm not missing ngafuma ndichinzi gore rinoyo handisviki I'm gonna do foni yangu iri kufriza guys ndo zvandotogasha bcause ukamira munhu like saka pane kamwe soka ndiri kuziva kandatoonako idea kuti mashaunya nobawo iyu
pandiri kugaya kuti ikaka kanofanira kunge karipo, but zvinhu zveredhi, mapepa eredhi ndomawanepi aya ekucheka cheka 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 ekuisa pasi aya nomawanepi kuno, iwo mashopu ese akavhara. Vatondikanganisa purani yangu yevhale. Pamwe ndingazoshayiwa hangu dhirezi exactly tsipi reredhi rekunge ndakapfeka muswa wacho, but haa isu vevhale am promising you, nyange vanhu vakandituka ini ndiri kutozviita. Oh, mabrothers angu mabrothers angu anenge achiita sei manje? Vanenge vachipureya roo yekuti chii? Ndakamboifunga kuita nawashi. Inobuda here manje? Inobuda here. Let's see. Pamwe pandosvika musi wa14 ndiye ndachinja moyo. Yes. Yeah, ndio zvandichaita. I'm still thinking. Hanzi chii? Ini ndakambotengerwa vhare. The size was big. I ended up ndakubvunza kuti was this mine? Yo, lokacha. Yangu iri kufreeza guys. It's freezing. Iri kufreeza yangu. Foni yangu yakufreeza. Right. But handipereri. Asi ndinenge ndichiitira kuYouTube. Ndo kwandoitira malive akaita seiwayo. Unless ndachinja moyo, but yo I cannot handle ndichichaudwa but ndisingaone macomments papo ndinenge ndiri serious zvokuti nyange ukandituka handimbozvioni. Hanzi yes, I am pregnant with the Holy Spirit. Sikapu yako hairwadzi here kuruka zvakateedza? Zvanga haisi kurwadza. Yes, I'm pregnant. Ndo yandinayo guys. Ikandimire ite 30 minutes ndobva ndakata live stream yangu. That is your first time to join live. Hi Lillian Machine, how are you? Tikada 30 minutes ndobva ndakata tozobatana mangwana guys. I'll definitely see you tomorrow. No, let me not say definitely because I'm not so sure what time I'll come back. As it was just my sister. Oh, that's the same. Okay. Yes, ikada 30 minutes ndobva ndakata ndobva ndaendawo ndombotobika kubikwa sekurya. Hey Rumbi. Hey Rumbi, Lerato Stole. What time? I don't have an actual time yekuti ndinokwanisa kuuya sha. Cause sometimes ndogona kumboti teo my rounds. Oh, the flow, how are you? Sure, this is almost what. Ma? Unobika chini sawa, ujari. Ndotobika nditi kufanira kuzobika sadza zvangu. This is almost to 8 kuno. 9:38 p.m. Maybe ndosaka ndiri kusimba singaiti.
kutodya late. This is very late for eating for you. Hazina uyu koshema wasviba sei nhaye. It's a long story. The flow ndasviba nei. It's simple ningirikiri. And Papa, remember pango uri side kwanya ugara uri mudeni. And ndegara then ndirimo. Okay. saka nawo wakumbobuda uchirwa nezuva. Plus yeah. I think yeah, that's one is from Facebook. Ndanga ndisiri muharare kwandaiva kunopisa zvisingamboiti. Ndagara ndiri muzuva. Number 2, ndakamboita uyu anga akawanda mapimples umu. So there's this other lotion. Ndakutongotaura hangu there's this other lotion yandaishandisa, not lotion exactly, but ndakarecommendwa to use that thing. Saka pandakachishandisa skin yangu yakabva yangochinjawo kudai. Saka ndakachisiya I think 3 days ago. Ndatoudzwa nasomeone kuti inopisa kuface. But ndachisiya because like ndakaita merese kwana ndiri kwaipisa nepandaipinda bva ndopandakasiya mapunda acho nezvese. Saka maybe zvichaita pandadzoka kunokwarira, I don't know. Maybe saka pamanga kudita nota. Even pandakatodzoka mafriends angu mazhinji pandakaona kuti iwe kuchii chikuitika, ndikati handizivi kuti chiiwo. Ndasambozviona, ndakatozozviona pandakazodaiwo, so ndikati inga mahwani zaka mheno ndangomirirawo kuti pamwe nekuti ndadzoka, because I stayed there for like almost 2 weeks, right? Saka wati uda kuda seko pa valentine nayo shirori wana unyari. Handinyari chii nayo iwe. Zvakafana uda kuita memorial service emunhu ari mupenyu. Iwe uda kuita valentine uri one ndochi ichocho. Noita kana imi torambidzwa nani? Aiwa. Hanzi valentine inochireceiva from someone ndopane nyaya yacho. Pana anondirisivhisa saka ndozvirisivhira ndega. Wow. Ndibva ndaida Lincoln. My Lincoln, how are you? Lincoln, long time. Ndisi kukunzweni Lincoln. Wakudhura mazuva. Ndiwe uri kudhura, mhoresa the floor. Ndedi the floor. Zviri sei? Hapana, muri sei? Ngodaro mulockdown. Iri kuramba kupera. Yaramba for you. But tinokunda chete. Yandiya. Makatirongerei pavhari. Hameno vale for one da kuitwa na shero. Lincoln uyatite Valentine's dinner shamwari. Ukudere kumbi obvaita MC wedu. Pari sei? Musi wa14. Neri Sunday. Kumbi abvuma. But handina kakuita naye. Mira ndiconfirm date mangwana. I hope unenge usingashandi. Ndoda kuconfirm pane this other function yandoda kuconfirm kuti ichiri on here kana kuti yanga yakansilwa, saka valifta zvimwe zvinhu, saka not so sure kana naiyo ichabvumirwa kuitwa. Hanzi ndandokuziblabla zvinoita. Guys, zvinoita Lincoln anenge ari busy. Lincoln shamwari ari sei muroora wangu? Hakuna muroora. Iwo Lincoln uchaita zvevekera iwo achakutrust. Kokaite sepi muroora? Ari ku-PE. Hamusi kukwanisa kufamba ke? Ya, pakaipa pafambike. Hans, where is Kumbi and Admire? Admire is at work, I'm sure, because he's not working. And Kumbi ndabotara naye nasi. Kumbi achauya zvake. Hey Gogo, zviri sei? Gogo.
Yes, zviri fake. Makati Sei gogo. ikoko? Mushe. Ndatopindira hangu Lincoln. Kokurova dai Oh, gogo. Ndiripo zvangu. Eish. Ndimunaro riri segore dzve. Chirimo. Totenda Mwari. Yeah, sure. Vanoti Yes, Charo. zviri sei? Muri kuzvigona sei ikoko? Kuri kutonhora nditi? Mazino shamwari. Ndiri kuzviona kuti yo hamusi kubasa here imi? Nditori kubasa. Zvikuoneka kuti muri Handiti kubasa, ka. pari kuoneka. Zviri kuoneka. Hai, gogo, mirei ndinzwe gogo. Gogo, ndoita valentines ndiri 1 here? Ndichizviitira ndiri 1 kana kuti, excuse me, ndoita nasomeone, ndoita naLincoln. Ndo shamwari yangu yandonyatsoziva ndowira nayo. Vamwe handisati ndanyatsovaziva mafesi. Unongoita kazvawaita uri kuThailand. Aiwa kakwandiva Lincoln ukuseke. Answer you, that's what I expected. What? Ndokuna guys, the flow vanyara guys. Ndingazvitedzere zvevalentine uri 1. What's the point? You should be getting something from someone. Taurai zvenyu. Loving myself ka. Share. Besides, Valentine, we plan for yourself. Unoiplanira mumwe munhu. So maybe pane munhu ari kukuplanira yako. Yes. No, hakuna. Valentine hauzviplaniri ka. Valentine hauzviplaniri. Somebody ari kukuchiva wanokuda ndiye ari kukuplanira ozokuda zvaita surprise. Ndo basa revalentine. Hapana. Hanzi shiro imboipa mailingoni. Alright. Benditotsvage maiki. Nhasi zvingiri zvangu zvese zvatyoka ndikaita zvekubatira. Nandimuimbire. Ndiko unobva wafana unyasa kundigadzira marozi akawanda shamwari. Lincoln. Ndandanoatsvaga marozi usatye. Alright, mira. Lincoln, my everything. Lincoln, Yeah, ndandaisuwa voice. Ndisekesa shamwari. Une dhiri rangu unoziva here? Chasotaura pane madhiri angu hobho kasira mudziva iwe. Chinongoti ndansiri kunoku, madhiri angu ekunoku, madhiri angu eikoko. Ndoaziva, handina kukangana. Usanyepe. Aiwa, haina handinyepe. Handinoziva kuti fesi yangu haizi munhu anonyepa. Saka the flow ichokwadi here kuti Lincoln anyepe. Lincoln itsola ke. Ansati namustada ndimbona kuti akamira sei. Lincoln. Chatomboona ndisingabatike zvakuti ndingori busy but ndogara ndiri available. Busy uchite Lincoln mulockdown muno. Dzokera kubasa. Ndifanira kubhadhara mabhiri pane pasina kumira emusha. Pepe Lincoln angari pa lockdown yakareba singamboiti. Ndaishandira kumba most of the times. Yes, Lotando shiro zvako zvaita. Lotando aita sei? Lotando aita sei? Uyu anonzi Lincoln. Lotando is the other one. Uya. Manje na Lotando ka unikuchikotora inge because Lotando antaura ndevere pure. Inde aita sei manje? Alright, inenge ichidzutira neshore nditira nentevere. That would be awesome. Inenge iri multilingual.
ndokunge kachida uyu wacho ni Lotando. Lotando anomboita futi vipi? Wo, andakuzviona atari kuda kupi Lotando? Where is Lotando? Hatinobeka nekuchivhuna. Oh yes, Lotando, yes. Zvako zvabhadhara. zvako Shero ada kuzvibvisira pfuma naye. Nai. Guys, zvinoita wani. Ndakatomboti guys mendikuze. Mwe musi ndakamboti ininga. Izvo ndo ika inaniso chechi ndonzi mweya tsvina unengoda kuita manje. Ndore kuti mweya tsvina unoda kuzviitira valentine iyoyo uri wega zviite. Ipapo taramba. Why? It's supposed to come from someone. It's supposed to come from someone. That's where the hype is. Ndati mazvizwe the flow ndati even mombe umai ndogona ngoibvisa ndega kana zvani. Zvakofana nekudzosera marashi kuhangezvo. How? Vanenge vachiti ndoita saka ndongovapa. Shero isitaramba. As it's self-love. Guys, ndatitori correct. Self-love. And ndaidhingura musiyo ndaidhingura. No. Self-love not pa Valentine. Why not? Mira. Shero. Mira. Apa muri kuabhiza. Self-love zoreva kuzvida iwewe. Aiwa, not buswevale zvotadza kuti wakupenga because buswevale is supposed to be couples. Couple munhu ari kukabira iwo unogoda kutanga nekuvharira panze mapotential sei. Hapana potential. Ini ndada kusvita kungoratidza kuti even if you don't have someone on Valentine's Day, guys, you can still enjoy yourself. Wozvipa iwe kana zvanetsa izvo. Ungatoita stress. Hauite stress. Iyo hauti convince hazviiti. Iwo wangafana kumirira masurprise. Ukaona dzako usvikawo kuma10 mausiku pasina surprise. Ozotanga kuita movement. Hazviiti. Ndotoziva it's impossible wangu. Impossible of the impossibilities. That's what we are talking about right now. Hazvitoiti. Shero, maruva £500, 500 US. Pamari kuya andowamaona. Guys, girls ziri kupi chimbopinda asitana mukundisiya ndega ndichitsva panapa ndiri kutsva. Ndiwo kuzvipisa wega. Shero, you know isusu time yatakakura ndika vasikana ndimaito expecta more than boys. Yes, iko zvinei zvichiita kuita. I don't know now. Ndikutaura time yatati vapfana kuti chimhanya vasikana ndiva expecta more. Boys don't mhanya kudini nditeka makadzi kudini vasikana kare kangu netuma chocolate yausina mbudya iwo romutengera. Ivo basa ravo ranga riri kungorelaxa chete. Hanziko kana pasina ari kushawa otadza kuzvifadza here munhu. Aiwa kahanda musi hausati wasvika unoona musi wevhale. But how many decades? 3 decades hakuna miracle inouya yakadero. It's miracle. Aiwa guys, musada kutivhara kani iwe Lincoln iwo nemunhu wako zvatotoziva kuti unomushawa. Usada kundivhara. Chamwari, this thing is very impossible. Chinongoti ini ndagara everyday vhale yandirikuona. Waona manje. Iwo zvako ndotoziva kwese zvamunenge muchita. Chamwari ka iwo nungu wakangobva zvakadai. Mukona. Mwanda kwakati. Itonyarara zvako itonyarara unotondipinza paati break. Vakomana vesu vakambodana hapana akambokutengera vhale.
vakomana vese vakambodana hapana akambokutengera vhale. No. Ah, alright, ndanzvisi. Alright. Zvogona kunge zvichiitika this way. Mirai, musaiconfuse. Aiwa, like I said, not kuti vangu asinga afford. No. But munhu anga asingazvibhilieve kuti musi wevhale anofanira kundipa gift. I prefer kuti chero pese pese anokwanisa kungondipa gift. Saka waiwana. But musi wevhale ndaida guys. Musi wacho ndaitoida ndinenge ndakaita also. Makambona kuti Shero inzwa inini inandila inini zvangu vhale kungoita zvavo zvokuzongoita but hazvindinakidzi. Those why? Because why should I have to kushowa musikana wangu love when everyone is doing it? I want it on a different day. That's why it makes it special. Why bad? Zvavara kuti unochata musi unochata everyone wedding yako inoita special. Haite special. That's my philosophy. Like somebody says, vale every day. Usamirire 14 Feb. Ngaite everywhere. It's just that iye akazoti inofanira kuitwa musi wa14 ndeyani. It should be every day. Ongogara uchisipaka munhu wako every day. A day. Ndosaka ndikuti you guys don't understand us. You don't, like, really seriously, you don't understand us. Iyo charoba zvecompetition ndo zvauri kuda chete papa. Just because it means the Lord. Aiwa, just because ninge ari kuitirwa newauda mirira nguva yako tonyatsokuitira takatanga nekausha yachoga inini handizivi ndakaenda vhale pano panyika vhale yakagara iri kubva kare saka iwe uzoda kundishengesa musi wevhale. Why? What did I do wrong? Just give me chocolate or tauro zvaro kana chitopu chedhora. I won't even know. But ndine chingoti zvinodadira kamwe guys pavhale ndakaona zviri pakurakidza vamwe kuti honai kuti ndatengerwa chi. Obvious ndokunzi mudzimai. Saka chechakadzi from Shero chechakadzi from ani manje whatever kadi from anenge aripo panguva yacho iko zvino it's from Sharon. Me chechakadzi from Shelton. From Shelton. Aiwa ndakati from Sharon kuzvitengera chaiko ticket iyo ichinda. Alright, inini ndambobvunza Shero, what's your ideal Valentine? Kana uchiti at least Valentine ndaitirwa something. What's your ideal Valentine? Timbotangira ipapo. Yangu dream in future. Katori ndakavhara maso so that I can visualize it. Ndenda kuti ndakagara zvangu pamba pano ndakatongozvivhunikira ndisingatongozivi kuti Shelton uri kubva nekupi nhasi kana kuti what time I don't even know. Shelton kudai anenge atori zvakana kubasa vana mumba kwakana kuti kuita maproject aka handizivi kwanenge ari ikoko. Shelton uzongouya notilita. Shelton ouya noti as a person asingafari maflowers handidi maflowers personally. Auye netimagifts box books amomune happy Valentine's Day, whatever. Only the niceness, so stand mavhesi anenge chindudzewayo ini pamwe ndiri mubhijama darikana makuseni hanene ipapo zvese zvinongoita ndiri mubhijama imomo ndokunge ndinaro bhijama racho futi ndadero papointa ozosendera message oti I'll pick you up at 5 p.m. Like asatapedza guys musandikanganise. Right, ndivhare myself kuti continue visualization yangu 5 p.m. obva ndisendera message apedza ndisendera message na 5 p.m.
pamwe ndinenge anenge achizouya alright apa sandaziva kuti achandivigira kana kuti dhirezi rekuzopfeka musi iwoyo indobvofana kutsvaga african attire yangu pamwe ndiva nechingwa kuti ndoveri cute pamwe iyobva asvika akanyatsa kunutura nemwana akapfeka nice hembe dzake dzanenge anadzo idzodzo wedza ane dumbu guru wedza ana dumbu andakana kubasa nazvo vanenge akachena ubva asvika kana asina mota mupiwo ameuta nonoirinda here handizivi because inenge iri 5 pm andodzoka nekumba unofanira kutsvaka yekuti uzouya achitora pageti ondivhurira dhoo ngandivhurire dhoo usandirega nditi kwashu ndichinda ndichinovhura dhoo undivhurire dai chindivhurira manje obva wara nedhezi yangu asina nedhezi zvanga basa ndingopfeka dhezi yangu yandinda romba naisa pamwe zvaandivigira mapenjizhiya ini ndesingazoti ari kundiendesa kupi kwacho dina asanamboita dina ichi ush onyasa kundidhiraivha slowly but sure achienda neni handimbofunga hotera maybe inonzi munhu mutapa here mono mutapa hotera inonzi chisei hotera mutapa ndo the best here ndoda the best yacho ni like not the best ndakanga sataura ma5 star ndo iwa yakava namunhu mutapa ndiwo ka ndoenda kumunhu mutapa uku kumunhu mutapa unenge wasiabhuka mai mwana tebo rakanaka pakona ngapave pari pakona ndisiri kutaa kuti uzosvoda kana ndorya iya akaenda kutoilet ndiko ndinofanira kumbozodhudhudhira tumaglasses twangu ndiripo pakona paya ndakaranda ndiripo saka anenge akaisa iri pakona ndine pakati table ndikozi ndozosvoda saka ndine iri pakona iya anenge akaisa guys that table inenge yakaiswa mamino tunonzi tutinge tokaenda mudenga tokanyora kana mukati kuti shero lalavia kana kuti watita zvinhu zviri mukati momunhu zvakarembera guys panenge pakanaka pakona pakati koreti udziozeyosesasive what yakira nemunhu dei zvainzi kune zvinozonzi anenge afreeze ndandimire nati shero list yako yatofreeza network iri kuremera network list yake wazwere shero list yako yafreeza network pano freeze. How can it freeze? It's not supposed to freeze. How can yaremera network list right. Those are the guys. I think that would be my ideal Valentine's Day. In return, ndofana kunge ndine gift yakewo. That one ndinenge ndakatenga. I think ndofana kutenga magift akaita sekuti mashirts kuhembe ndokwandofarira zvangu. Shirts or watch kana fara watch ndinamutengera watch. Ndine ndakanatsota kuti anofarirawo perfume ipi. Ndine ndakasevawo why madzimai achifarira kutengera mawachi nemaperfume? I don't know, maybe nature yedu. Guys, ini ndio yandinoda inini. For a change chimbotendesaiwo kumadhina ikoko. Aiwa, inini ndati ndio yandinoda nditi. Ba inini yangu yandoda kuitira munhu. Ndinoda kubvarisa manje inini yangu inenge yakaoma. Makumi zvinazvikazopoa anafona makumi zvinatomatsvaga makumi inini manje yangu yandoita kuitira mupesi. Let's say akandiitira something like that. Andivhurira magedhi, andivhurira like chinonzi chisveru, andisiyira chisveru anditika. Inini manje in return ndinowanzoda kuti I'm very competitive. Saka ndinoda kuda kuti hozvo wakandiitira pepe, ini ndoda kuita times 2.
waona manje ndo zvandinoita Mm. saka ini ndinoda kuti iwo handite zvezvo maybe next one ndinogona kukuflyisa kukuendesa kana kuVictoria Falls. If it's not Victoria Falls yoenda kune imwe nyika asi unenge wobhukawo hotera andakubhururusira ndege here ndoita zvese zvese unofanirwa kuita hatiwo wati kwanzi competition zvezodhura vedu saka ndoita road trip haukaita competition yekuti munhu ndiye ari kubhadhara iwe uchiti kwanzi competition hazviiti. Maybe I don't know kana ndisina hangu mari zvekuflyisa iyo kana azondiflyisa I don't know but kana ndazonzwarwawo ndienda kutsvaga something nice kwekumuendesawo ndo zvandofunga but I would rather prefer kuti ndimuendese kuri better than kwaakambondiendesa. I feel like ndo zvandiri better than kwaakambondiendesa zvakuita ukati wakushora ka apa unenge wakudzosera chisveru inenge riri futi birthday rabrother yangu ramotion brother yangu akasvava musevhale wati ndoenda kuita sei unenge wakudzosera chisveru ndoenda kuda kudzosera chisveru but kumupawo manyawi kuti aona kuti no ndaisa effort guys like I have put all my effort all my senses my money and maise ipapo ona but ndezve one night mangwana ngotodzokera either noenda nendege but mangwana acho odzoka nemota kubva kuvictoria Falls kudzokera kuharare nemota kurwadzawo. I think zvogona kudipe I feel like maybe zvogona kudipenda kuti matiketi acho anenge achiita mari kana ndichizviafforda chokwadi pamberi pamwari kana ndichizviafforda I can buy my tickets actually. Ndogona muendesera ega but no musi wevhare umuendesera ega zvaita sei enda naye anosiona vamwe mberi ndokutangira rusero aoonana nevanhu vekuvictoria Falls kwandidini shero kana zvitangira rusero mweya muri rusero vakadonha munzira zvoda kugadzira muso aishuwa unoita hasha so like let's say kana ndine munhu wangunyazoti apa I can actually plan for that for like the entire year because unoziva kuti no matickets angu akwana okay how many nights 1 or 2 nights ndogona kugarako kuVictoria Falls then that's pretty much it nepresent dzangu ndotenga mbichana so I think that's my ideal Valentine's gift yandokwanisa pamusi only if that person ambonditiwo something nice kwete kuti hauna kana unipa bubble gum ndotanga nokukubhurusa kukuindisa uko kuti wadi ndorudo rwacho ndinokukuitisira kuzvinhu iwe usingandiitisiri ndo panobva hasha ipapo kwesi machinga togara tichingoita zvinhu wani we don't know about it muzvino wanzi mai varwara the next day huku uri kunzwa chikosoro the following week fenzi yakabhenda roda aini uchingoburitsa mari mufesi aiwa alright ngatiti isituation yakaita seyangu ini ndisingadi kukumbira kuti mai vangu adii mai baba vangu adii sisi vangu adii bhudhi vangu adii panofamba sei zvitodhipenda kuti mufesi areject up mental here kana kuti hasi but anokwanisa kungotivhunika kuti chiboko ichi chogona kurana things panapa ndokwana here panapa vamwe varume vanotya kakona mukadzi anogona ane zvinhu zvake zvakarongeka pari triki though kozoti vamwe vanotofarira kuti uyu anoziva zvaari kuita mango mandirambidza zvangu dai musi wacho wevhare hani dai zvibhokisira izvi kuzvibhokisira ndo zvinotuma munhu kuti noka pagate ouya magift angu washuya anenge achiita postman ndomupa rwoya postman chero kumba kuti vanhu kusvika seiko kune machinda hobhobho kudaro andotya kusvika pamba penyu ndiani mabrothers angu takazvarwa takadero aya ndinotya muchinda anototya kusvika padheno kuti ndobatwa nana motion apo my brothers are cool but kungoti inini wachoni
ukaona handidi zvokungojaidza vanhu ngouya pamba pedu isu vachingouya vachingoti mhoro ndiri mukomana wachirema. aiwa wakwanisa kusvika padhena kwanda anenge angori one. But mind you kai ndine mafriends wo futi ka pane mamwe mafriends kwete zvokuti nomukomana uno pane vanhu vandakadzidza navo let's say from monarship 2010 kusvika 2021. That's like 11 years of being friends with those people. So ivavo ndo vanobvumidzwa kunge vachiuya kwete kuti vanorambidzwa, but I prefer ivavo kuti vange vari vachisvika kumba zvisangana problem. Even mabrothers vangu vanenge vachitoziva kutoti friends vamukudiwa kana kuti togona kuita kana kuti kana kusina lockdown togona kuita kana brai navo ndogona kundokwavo chidero, but mupesi manje handitodi kumujaidza kutodero angatozofarisa. arikufarisa seko hatarakafanira kuziva pamusha zvakaoma hazina nesairoswa wonotora uchifara kuto wazvibhokisira. Yes, ndinenge ndiri excited that but hakunako hatikati kuri strict kumba kwedu hakusi strict, but ndingotaurawo point yekuti I'm not so sure about that, but yeah, maybe kuti right now ndingori freelance, that's why, but we'll see kana time yacho yasvika. kana asvika techingona matama kumeso kuchingobwinya bwinya tozati chakachaya unenge uchingospreda maziro no message panapa. No, handidi munhu anondirambidza kuita zveshema TV, handidi. Hausara kuti kurambidzwa unenge uchikutaura zverudo ndenge ndotoresvarekera focus yangu munhu wacho ndaite focus yandodoyo. Saka passport yekuenda kumwoyo kwako iri pashema TV. Yes. Havazvinzwa. Guys, hatikati kurara nhema nemunhu unoshanda kutoshanda chaiko munhu uri goal orientated. Nangu ipapapo ukangoona seunousimbe handikwanisi hangu because ini kana kutopinda munda ndopinda ini kuri revha badza so ndori revha ini ona manje you sondisaladhikira. No, that's not my type, guys. No, I won't even lie. Ona haudi kamusalala. I'm not saying mumusala, but munhu anoshanda munhu akanaka shamwari, munhu anotsvaga kutoziva kutongwavha kutotsvaga ndiye munhu arigo kwete kuti ndakakutarira wakanditarira, so what's the next move? Nothing. Wangu sha suindepi saka anenge achirima pane vamwe vanoshanda neintellectual property. Yes, no wachishanda noti kuti handikuti munhu asingaende kubasa akashata, but ndikuti ini ndoda munhu ari goal orientated. Kana kuti ini kana kupinda muchirungu chego ndinopinda, kana kusenga mugovo ndosenga ndakufunga kunyatsa kuti panapa pakufanira kutsvagwa mari guys. Hapachatombodi zvekuti nzwa raona kuti maybe ndo zvimwe futi zvakakanganisa skini yangu kwandainda ndaindepi ukuda kuzatuko zvakaoma hazvo guys, but yeah, freezer guys. haina freezer ikoko Ndikoni ndia freezer, but ndikureva nhema here munhu anohasla hanzi why handinarova munhu anenge ati I don't know kudii, but mazuva ano shero munhu wese whether murume mukadzi anongoda munhu anokwanisa kungowedzerawo income padeni waibata. aiwa ini ndezvakudhara zvazvekunzi kana uchinyenga musikana kuti ndokuchengeta, naiye musikana ndotya kuti kuchengetwa because kuchengetwa kuri bored, but that is if you are lucky find munhu anokwanisa kuchengeta, because most of them vanokuabhusa because vari kuchengeta. haidzazinhema guys, because ini manje ka ndaita mupesi tachikwati bhuti the floka
ndisingadi kureva muzima izvizvi auzoita kuti utaurire munhu kuti unombongwavha mupenyu here kana kuti unoita sei because izvizvika mabasa anogona kusina but kana kusina basa saka what's the next step wongogara here wona manje saka zvozondinetsa manje kuti saka ndokuudza sei kuti because ndinozotsamwa manje ndikazoshayiwa jora unokutedza changomuudza shero kana first of all that chamari you need kutsvaga zvinhu zvinodini zvinopinzawo mari kwauri kana kuti because the idea of marriage is kugona kuchengetana and it's no longer like kudhara kwanzi ndokuchengeta nowadays kuchengetana but what it means kuchengetana kuti tese tichiisa something on the table than zvakudhara zvakudinziwa namai vedu vainzi ndokuchengeta yes vanenge vachiplay a part yavo is managing those zvauya nemurume but nowadays things have changed kuti mese we are putting something on the table anozomanage anozomuita taku ewo kunhaswa wakaita rasta manheru kaniwe taku taku wafriza yebo zviri sei taku zvisi bhumira sei zviri bhoko wakarukwa rini zirongo wasina kurukwa iwe kubasa ari kubasa uyu taku anoshanda kumaice cream ndofungwa protectai uri kufriza chataku umwe true kurima chaiko chaiko hayi ndikurevei nhemo gaizi iko zvino manje mwari vandiregerega ndisanyanya kuzotaurisa gaizi zvazvanzi manjenjenje heipi yako munosvika njani uri bhoo kuita maecos shamwari manjenjenje handina imwe device ini am deviceless manjenje ihomework iri pafriji handaona yakazara pafriji ukaenda chikoro chipi chari kuenda yakazadza firiji kudaro timaningirikiri haitombori firiji kabhoti indangoona timapepa itoto ndobva ndaona zvikwereti kwakanyora madziro ndakanyora iwewo kuti iwowo une mhosva mhosva yei ndiwa ndakazadza ipapapo iya ina handikwani kumadziro ndaudzwa takuwo taku uri kunzwika ndimune maecos manjenjenje ndimune maecos tarisai madhivhaisi enyu ndatarisa kunoku ndimunawo maecos wachitaku ndikizve kumusoro nechekinenge kunesa orai tiripo mati orai chimandibvise manjenje pamute manjenjenje what's up for valentine's day handitomboziyeni I don't do that ndatongopinda kuti titi ndeipi ndeipi uri mupostora uti valentines day no handisi mupostori sha haungoite zvako no handingoite zvangu ko christmas Christmas. I love the Christmas music. Chokwadi. Yeah, but do you celebrate Christmas? That's my point. Can I just celebrate? What do you mean? Christmas. Christmas is
I do it for the sake of kids. But Unoita. Saka sele. I bad it. I do not. Father Christmas in What? Oh, for the inini manje, for the Christmas jumper. No, I'm not. I don't mind kungoita for this. Handizwe ndoti chi. Do you know kuti paripo pekuti handiziwo kuti ndoti chi. You don't ndisa mukonewo. Ine do. Alright, can I answer for you? You do it because no culture kuriwana wako kuno. Wait. Hanzi neuindopinda sei bayai link iro randaisa izvi mucomment section ka mofollowa muchiaccepta zvese zviri kudiwa ndozvamunoita ngobayai link guys iri link randiri kuisa futi iro bayai link iri ndo ramunobaya irorero chingofallowai link munobva mabuda right taura henyu mati munoitira vana machristmas. No, Christmas ndinoida chandinoda pa Christmas my songs. I love the songs and I love the spirit, the joy, the mood inenge ine vanhu, and ndofarira kuenda futi kuma shops. Unfortunately this last year ndina kuenda ndofarira kungoenda ndichingoona vanhu vachitenga zvinhu muine mazikwini zvamundakamira. I love that. Wow. Vanhu vachispenda mari dzavo. Takwari ngodona dona. Vanhu vachispenda mari dzavo zvandinofarira izvozvo. Wachinzwa the flow. Ina mukutaura unini mantinzi. Uyu kandi ari kundiisa mukona achiti he ndikupindurire. No. Takuri kufriza, takutaura timbotaura tinzwi. Chapindra. Hanzi ndichapindura. Oh, chapindira. Oh, chapindira. Chibaba. Oh, chibaba baba. Chibaba. Hanzi pin haripiniki panapa link munotota mumacomment section. Takuzvikuramba shamwari guys, ndangodza 3 minutes ndobva ndakata live yangu. Zvaramba nganga murapwa achida. Takuzama futi tomorrow. The flow noita valentine here. Andita valentine. All right. Ine rudo ndopa every day. That's nice. Anozati ukaenda kutesco this hour my flowers aringa achipa. Ndo anotenga every day. Anenga ashava. Ayo ringa zati ashava, aringa chikodzi expiring tomorrow. Ipoint yo because ukadotenga pa valentine one day rega unospenda mari yegore rese. Andona saka ndingotenga hangu every day popa nchingodai. Every day, why not? Afango kumira kuremindwa nedate kunzi muna afangwa kuti. Aiwa, but looking at it, Valentine, it's now like a commercial. Somebody akatongo. Anditi kune makadzi to my mom's boyfriend, to my cat. Unotengera mbwa kiti kadi re Valentine. Why? So it's more like commercialized now. Shero azvinzwa izvo. Wotopozerwa nembwa chiti ndine kadhi rako randakapiwa nawatenzi. Oh my God, mangwada kuti iwe munhu usiku. Chero totengera mbwa dzako. Ana bhoka. System yembwa mangwana. It's funny how I hate it now. Ndaimbozera kuti ndichete attachment yakadero ndakudza drama racho. Muchandiseke kuti ndiwe unonevesa ungokavenga mbwa. Hesika ndichamwari rori. Yes, kari chema ribo eri. Ribo rori. Kuri sei Shamwari. Ndakusuwa shamwari, hey, long time. Niwo shamwari, longest time ever. Hey, ndakati ko shero adiko arova kudaiso. Naiwo musavadha wangu inda wati busy. Musavadha wangu. Aronzi musavadha kauyu musavadha vanhu vakunyaza macho manenza kumaziva kai.
zuva nekereke. Ndiripo hangu shema uta sei hangu. Ndiripo hamene imimi guys. Ndikutotenga maroses ari munzira kuya. Yesu, angasasvika ashava kubva kwawo ikoko. Hambosvave. Nema ndandabvisa ndoda kuedha uye adzoka Taku, rega tione ndimbomisa futi Taku azama. Taku network ngeyemunyarewo vedu. Taku kutombozviwa here? Pane mumwe futi wandaedha munationi. Ini ndikukunzwai zvakanakisa sterei. Alright. Melissa Maringe zviri sei? Melissa wakafriza kana kuti vanhu manjenjenje ndiwo nemaechoes ikoko. Mataku nemafoni No, haisi paYouTube. Wakakonekta nechi? Mushe shero uri sei? No, it's just my phone yandirushandisa imwe yacho. Imwe haisi paYouTube. Unochiona kuYouTube then uzoclicka link kana usina kumita kune rimwe tab inokwanisa kuita izvozvo. No, apa haisi paYouTube. Itori kuWhatsApp. I'm on WhatsApp. Ndaimbonzwa Melissa enda kutaurira pasi. Ndiripo uri sei shero? Isororwa nani? Ashaya present. Aiwa vanhu vanotaurira pasi kamazuva ano towards vhala vanenge vari pakutsvaka. Zvako Melissa yako. Ndiripo zviri sei? Chimbotiudzawo 1 or 2 my ideas. Evali. Ina hangu yatinivhaleka magaizi ka ngavasajoine inonzi Distant Men Association ya nekuti tinenge tiri pamawani. Aiwa guys, imi mofirwa kutotitirawo something asi zvongoti one side guys. Haisi lipi. Tokuitiraiwo. Palipi tokuitiraiwo. Ndimnotanga. Yekumufesi yakanyanya kukosha kudarika yekumusikana. Munoponyesa kumafarira here? Munohwa sei mukapuwa vhale? Muhwa kufara, muhwa kudini? Unozwa ona kashema zvongofadzawo sokungotengerwa present nebhebhi rako aizwa. Saka zvongofadza sha kungoti chete vakomana havazozvitaridza vakuti chero kasamutengera chero haazozvitaridza kuti hasi kufara pati vanotozvidawo. Vanotozvida zvokutodero kutoti kuti agara udewo bhato bhati. Wow. I sometimes wonder. Vanotozvidawo. Minetioni. Naye mukuzwa maeko kwangu. Nachamahwe. Ndakamisa manjenje andihwituni. Achamanzwe zvinezvi. Ma? Kana ari kufizita ari kuita mic yake iri kuita noise. Achamanzwe. Hamuchamanzwe kandi ndamuta manjenjenje. Maybe ita exit manjenjenje. Uyekere. Udzoke futi. Melissa uyo. Melissa. Ya ndakuoneka manje. Ngoda yesobuda. Gadzira tanga ndamborara. Alright. Melissa chindiudza ka tell me. Saka iwewe anzi what's your ideal Valentine's Day or gift? I need my ideal Valentine's Day. The most important thing, Jan, you know that is a prize. Yes. At least usingafungire so I don't mind kuti chinenge chiri chii but usingafungire and then you just get something maybe waswera dhere as you know kuti munhu wese anenge akatotarisira kuti ivhale ndichawanei not kuti wozongoona munhu itongori 00
Hazina so good. Zvinongobowa uyu mudzimai uyu Yeah, zvinobowa. ati hanzi nemudzimai uyu, guys, inzwaiwo ini ndakatenga vhale present last week ndikatukwa zvikanzi mari iyoyo yaitofanira kushanda chinhu chine musoro. Ndakasvoda guys, ndikaidzosera kushop pandaive ndaitenga. Ndimi vana Lawrence nana The Flow nana Taku ndimi kuda hezvo, asi iwe Taku uri kutorya ice cream ipapo? Murume wavo anenge akajena stingi. Guys, usati dero cha ungarya magnum palive takakutarira here. Ndiri kutingira yako mai manje uZimbabwe. Weripo taritari handikwanisi kuedha, chakakurosa chivhidhiyo chako, handikwanisi kukuedha manje. Ita exit upinde futi. Saka kwaiwe unoda kutengera chii muface Melissa? Ndakuenda shemai. Makuenda? Izvo maechoes. Achiripo. Ndichana, muri kumanzwa here maechoes? Havasi. Ndiri kumanzwa, saka maybe kuside kwangu. Aripo. Ndine here ndiri kuvakonzera. The Flow watanga. Aiwa, handinokuti wewe nangoti aripo, handinamboti ndiwe ini okomana. Makutovata here kana kusekerera? I surrender, I give up. Mene kuti naseiwo manjenjenjekera yako iri kubreka iri kuita maechoes. Ndakuenda. Ndozoya mangwana ndichizonzwa nyaya dzanabhuki. Udzitengere makadzi. Wazvinzwa? Hembe. Vanenge afika 2 minutes. Udzitengere makadzi akanzi to my puppy. Aiwa, ndoda kuzitengera hembe. Finish. Noswera wabuda muquiet. Melissa nakufreeze here. Hana. Akamirira surprise. Ndiripo. Melissa uri kupi wewe? Ndiripo. Uri kupi wewe? Melissa uri kunyika ipi? Africa, Pretoria. Uri pedo nanaegera kafu. Mhm. Pedo nana Taku. Munhu ma-ice cream mamwe ngaende uko. Ari kudya ice cream uyu. Anoshanda kuma-ice cream. Munoitekera, munonyatsoita matama nawo. Magnum. Iwo ma-ice cream achari kudyiwa nguva inoyi. Taku izvi uri kubasa unongorya chero, hanzi eat as much as you want. Iwe Taku ndakutsvagira munhu wekupa vhare. Zvakarongeka. Takuwo. Yes. Taki. Ma-ice cream evhale ngainde kunaekera kuna Melissa. Anoda surprise Melissa saka hazvichaiti. Anoda surprise, haadi kuziva kuti ari kupiwei. Ndingangotaura in fasting so that Taku anozozvitawo hazvichatoiti. Ngaatotenga hake madora. Ngaatotenga zvake madora. Mabura emujobheka haana kuti sususu here. Okay guys, bye message. Chitongai Valentine musurprise Melissa uyu. Chinguva ndakuda kutanga musurprise Melissa. Iwe tunozvitengera. Iwo ndandichikunzwa zvakutora nyaya yekuzvibvisira hanzi mombe yehumai, ndandichizvinzwa zvangu. Bhabhai matendenje tozoitaura mangwana kuti sei zvisingaiti, why zvisingaiti kuzvibvisira.
iwo zvako zvinongonzi zvite because wataura pati tikatobvunza 99.9% yevakadzi vakazviroora. Bye, good night. Good night. Ha? Aiwa kui unozviroorera hanzi naLincoln kudzosera marasha kuwange iwe unenge uchizviroora but it's like uri kungovapa mombe yacho vari kuda in advance right vachingovapa hako zviri display. Kaka iwe unogovapire kana kuchinzi yeumai iwe chiregedza kuvapa yeumai ichivapa yedumbu. totaura yeyo mangwana guys. Hatitiri bo. Bye guys. Alright. Dauta ndichidropa 1 ndega ndimbo taku bye takuwafriza bodhara taku good night wafriza kare timbonzwa jani anesu zviri sei anesu wapinda nekungofriza anesu anesu dumbu anesu wafriza anesu akafriza. Alright, hatindei pana the floor of I don't know food. Lawrence uchiripo here? Wafriza food. Ndichizambishana. Saka Melissa, ukuita seiwo musevha? Ungotyora uri mugumbeze kana kuti sei? Unongochienda kubasa. Inini day rangu shero rinenge rakafanana nemamwe mazuva ese. Vhalo unenge musi wechifriday ichizve musi weSunday. Inenge yakatongofanana ndichapa chatongoenda kuchechi since machechi avhurwa so and then zvinozoya during the day. But wakapaka zvako saka iwe uri kumiitirei? Uri kumiitirei? Mupesi wako uri kumiitirei? Ndozotsvaga something chekumiitira. Maybe I will buy him something, maybe like watch kana kuti maybe spray cologne. That's so nice. Unotaura soft. Cho. Seriously. Unotaura soft. Very, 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 very. Saka neonda ungasingauzwa ruzhere. Ndakandichirinzwa zvangu but amene ndomatana pamwe ndamenge ndambofunga kurara sandazongoona notification yekuti shema tv kati ndasara uko ndikati ndinojambwa ndiripo. Ndine noise. Wow, I can feel softness and lowness of your voice. And kuzwa yangu is papa musoro kudai. Serious. But magazi ngavaite serious. Saka kuri seko iko kwesha. Tinogona kupedza zuva tichotaura so. Ndotaurisa ini. Chichonyasa. Ndofunga ine yekuti manheru. Ndambenge ndamborara. Saka ndambopepuka ndosaka voice rangu rakanyanya kuita low but otherwise ndiri muna ndotaura. Wow. Alright. What's the wrong with naLincoln Melissa? Hanzi vakomana varamba watch. Hanzi vatino. Varamba watch. Saka vanenge vachida chii? Zendlevisi. Zikutoamba chii? Ari vane vakomana hatizivi. Hatizivi kuti sorry Mimi sha. Sorry. Vakomana vachazivawo zvitenda. Taura. Munhu ngaachitongo accepta zvaanenge atongotengerwa. I think the best thing atove cologne. I feel like ndofunga uchagwina ndefesi wako. Une wakatopera zvekuisha ndakuzira nzitombo zvesisa kusara. Izvinje. Nothing goes to the next. Is that money?
Uchi- ungozviti, eh? Ah, I won't even feel chituko chacho. Wakufreezer Sharon. Ndakufriza. Pane zvaungochitaura payanga ikafreezer. Handichi? Izvo zvindafriza futi. Iye zvinezvi yakuita. Aiwa ndandichiti zvoni. I won't even feel chituko nyange ukatuka sekutuka because your voice is very soft. Serious here. Ukakumbirwa naichi zvekuti bhee kuti saka voice rangu izvi ndiri kutambura kuridzikisa ringori up all the time. Unotombotaura utombobvunzawo zvimwe zvinhu munhu achidarikaka ndinombozvinyara ndozvozvibvunza pamwe munhu wacho aenda kuti vakazodzoka rini kubva kusouth africa because ndogona ndida kutovhunza kuti saka maekera vari kufambawo vakazodzoka rini kubva ndinitotauridzona zvobva zvatonzikwa. aya shamwari rega ndichibaya atambotanda ragaizi kandirove pasi Iripo, thanks, ndafara. neno ndafara kutaura nemunhu ane voice watopedza voice rangu radzika kudai watondichilisa down. You chilled me down. Good night. Bye bye. Iripo. All right. Guys, don't wait for these guys to be remembered of doing something for a sweetheart. Just do it every day or wherever you can. Okay. Alright, good night, Sarah Matsaminadzo Takunare, good night. And you need again to say in the end. But marriage let me just say it's 50% confirmed. Because I know that Lotando is always having issues with his internet. That much I know. So he might not be available on the 14th. So that's my worry, Chete. I don't know how it's gonna work. But I'm good to go if you really want. About Lincoln, I'm not so sure if you'll be free on Saturday or not on a manch. But he will sort it out. Can I also that then I will do it in take. I'm willing to do that. In nothing is impossible. Anyway, boys, good night. You can save your daughter. Bye. Bye bye. See you.